Munofara here? Zita rangu ndinonzi Fortune, ndinokugamuchirai zvekare kuchannel yangu. Tichiendera mberi neGrow on Groceries. Nhasi tine update yenyimo Bambara nuts kana kuti round nuts. Kana dzichinge dzaita maruva dzinozosvika padzinofushirwa, saipapa takatofushira, munokwanisa kutozviona apo dzakafushirwa maruva anenge apo, uyezve idzo nyimo dzinenge dzatova pasi mukati umu. Ukaregedza kufushira nyimo nenguva yakakwana, dzimwe dzinenge dzaapanze sezvakaita idzi apa ichi hachinotofushirwa ichi, asi chasara nedzakaita. Kazhinji kusadzifushira dzinoita imwe kala yegirini, dzinoramba kuzotora kala yadzo chaidzo chaidzo. Nyimo dzine makalazi akasiyana siyana emapodzi acho, dzimwe dziri dzepepo, dzimwe dziri dzekirimu kana yero kana bhurauni. Musikana wangu mudiki anoda nyimo nyoro zvokuti dzakabikwa dziya dzinonaka, kana ini dzinondinakira. Apa tichadya tichikanakirwa zvedu. Tarisai muone makuriro adzakaita, uyezve dzakasvika zvinonwisa mvura. Iri idzinde hwani iri. Kana wava kudzura nyimo dzoda kudzurwa zvenyoro nyoro, nokuti nyimo zvacho zvinokurumidza kuve lusi kubva pana mai vacho ukaita zvokulega lega. Saka dzoda kunyatsodzurwa zvakanaka zvenyoro nyoro, unodzura dzakawanda sezvizvi. Apa pane madzinde maviri apa, dzepepo idzo nedzekirimu dzandanga ndichitaura. Kudya kwega kwega. Ungazodei munda wenyimo? Dzakamirira kucherwa nyimo dzese idzi, asi haticheri dzese one time. Idzo dzatocherwa idzi tinochera dzatinoda kushandisa, nokuti apa tinofarira kudya nyimo nyoro. Dzakaoma dzinonetsa, dzoda kuzoti dzaoma dzotanga kutswiwa kuti dzibve makanda, wozodziyanika. Saka idzodzo farira kuti dzinonyatsodyisa breakfast. Zvandanga ndichataura zviyaizvo, pane dzinosarira. Nyange ukazama kuve gentle, pane dzotosarira chete, saka unozoita dzokuzotonhonga nhonga. Uchitora uchiisa muchibhasiketi chako, uchitora uchiisa muchibhasiketi chako. Kuchera nyimo kuri tiresome. Unofanira kutori nekabadza kako uchitokachera chera wonhonga, ukachera chera wonhonga. Kurima nyimo kwakanaka hama dzangu. Handei tinorima nyimo tidye zvinovaka muviri uye zvinonaka. Muva nenguva yakanaka.